Ladies and gentlemen, kana muchiona zvivendi zvandenge ndinazvo kana kuti inonzi dana maloti anzi buttons, kulotwa buttons kwandenge ndinako nekuzvitemba kwanenge ndinako, it's because ndinenge ndina baba mutongi padhuze. Mukuona panapa itende panapa ndiri pamuzinda wavo. Kamera yatiri kushandisa inonyora time yashotwa video, which means video inodaiti kwamba nero. Baba mutongi vari kurara panapa vachinamatira zigo chete. Vese vanenge vachida nditi hanzi vanhu vaifunga kuti hanzi voice harisi kuenda nini kuti vanhu vana kutry. Vanhu vakatotry. But nana baba mutongi kune go back to sender. Zveshe tatomira nje voice rirambe ikoko. But anyway, those are some of those issues. Ladies and gentlemen, I'm back again today with Baba Mutongi. And today Baba Mutongi havasi kunyanyotera zvakawanda about kubatsira kwavanoita. Mafoni number awo tatavabudisa pascreen. Kana vane dambudziko rainaro unokwanisa kuvabata vanokubatsira. Kana uchida kufollowa page ravo kuti wane ma-updates avo anenge asina kuvhiringwa nenyuzo dzimwe dzatenge chiposta rakanzi Baba Mutongi. Pavidhio rino richiona kuti page roro rinenge rakategwa rinenge rakanzi Zigo and Baba Mutongi. Saka unongosvika woklika wobva unoona pakanzi Baba Mutongi. The reason why Baba Mutongi called me today here is Baba Mutongi ari kurara panapa. Tendi ndorwa kutorara. But mukurara Bible rinoti ranzi vatana vacharota hope. Tine umani. Zine umani Baba Mutongi. Muri sei? Aiwa ndiraita muzigo. Kuri sei? Beta. Ndanyanya mhanyirei kuno nditarisa kurarama life yangu. Pane umambo wandapiwa naMwari nhasi ndichinge ndarara. Asi ndaona varume vatatu. Varume vatatu. Asi varume vatatu ava vanga vakatungamirira nyika. Azvanga vakatungamirira nyika varume vatatu ava. Ndaona mumwe anofamba nerwendo mukutungamira kwanga kaita nyika. Ndikaona mumwe achibva anogara pasi achiparara. Ndikaona pamusoro pevatatu kufa. Ndikaona pamusoro pevarume ava vatatu pandiitira mepu yedu yeZimbabwe. Kuzasi kwayo kwanga kuchifamba varume vairi vanga vakapfeka magemenzi vachikwidza kuenda kuchigaro chachiri kumusoro. But mumwe chete murume uyu anga akabata mapepa machena akapfeka gemenzi. Asi anga achimhanyira pachigaro icho chaachinanga akachigara. Anga akabata mapepa machena akapfeka gemenzi. Varume vatatu. Varume vatatu ndo vanga vari kumusoro. Yange line up yevarume vatatu. Saka varume vatatu ava vakadungamidzana pakugara chigaro ichi. Handiti kuno kuzasi kuno kumepu yedu yeZimbabwe papane varume vangani? Vazhinji vakapfeka magemenzi. But one anga akapfeka gemenzi anga ari kumberi ndiye anga akabata mapepa machena. Panguva yatungamira uyu ndobva azosvika panguva yake yekuti aparara kuti azorora kana kuti abva pachigaro. Ndiyo nguva yandaona anga akabata mapepa aida unomhanyira unogara futi pachigaro. Pari pachigaro apa uyu anga achiteera uyu pachigaro. Uyu abva azviramba kuti haugoni wewe kunogara pachigaro ichi ndiripo. Saka ipapo pambonodeuka ropa nguva diki ndikaona zvamboita kunonyarara. Asi kunguva iyi azoenda kunogara pachigaro ichi amboti pushe asi haana kupusha mwaka wakareba. Angopusha nguva diki. Asi chaitika ipapo anoratidza kuti anorwara kwenguva ndobva azorora mukurwara kwaaita sei kwaaita. Saka ndokuparara. Saka uyu anga akabata mapepa uyu machena ndobva ndaona achisvika achigara pachigaro chiya. Umwe uyu wetatu uyu anga achiteera uyu ndaona achiparara ari munzira asati agara pachigaro. Ndoda kuti mhuri yeZimbabwe ibate shone yandaita sei ibatisise chiporofita ichi chandataura. Saka ipapo ndopa ndaona vanhu vachipembera. Vekumasowe, vekumasinagogo, vanga vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Vekumasowe vanga vachipemberera. Vanga vachipembera kuti yangane gemenzi agara. Iyo zvinoti vanhu vazvitarise ende vazvichengete. Samatauriro andazviita sei? Andazviita. Chiporofita ichi tokwanisa kuchinyora pasi. Ngachinyorwe pasi. And then vamwe kune vanhu vanogona kudodzera ka? Vanokwanisa here kudodzera?
vanodudzira ngavadudzirawo asi ngazvinyorwe pai basi ngazvinyorwe pasi sematauriro sematauriro andazviita. chine nguva here anhu akupiwa time asi nangopiwa rwendo rwakaita se ora chiprofita here kana kuti ihope hope dzangu idzi dzauya dziri clear zvakanaka-naka ndikanzitaura nyika kuti izviite se izvinzwe ende uye vazvizive. Saka ini chazomwa yacho ndokurangadza kuti zigo ndiye ndichipoka ipapo zigo zviya zvatakataura paya hope muchipo munoziva sei kuti mune muchipo aiwa ndichipo inini kana nguva yangu yekuparara chinge yakwana ndoiziya. Anoona maprofita mazhinji anototaura kuti nguva yangu yereze yakwana ndakuenda unozorora. Kana nguva yangu ichinge yakwana ndichatodzoka futi ndotaura kuti nguva yangu yakwana ndaakuzorora. Saka ndo chiprofita icho ndo hope dzandarota nhasi ndio zvazvita ndizokuita kuti zigo uya kuno ndiro hope dzandoda kuti nyika iite sei inzwe. Ende ndatotaura ipapo zvakasimba vobatisa vachiita sei vachiteerera vachinzwa kuti apa ndachida kurevei apa ndaida kutaura kuti kudini. Right, tobva ipapo kune vamwe vanhu vanoda zvebetting zigo zoti vanhu vanoda zvokubheta kuti zvinhu kubeja zvinhu zvivafambire zvinhu zvinake vanouya kuno kumutongi chero vari kunyika yavari chero angava kuSouth Africa angava kuZambia angava pai vanofanirwa kuti vataure nesu paWhatsApp tomudza titenga zvakane zvakati ita so zvinhu zvake zvoita se zvinhu zvofamba ende anobva atorota ende otonohwina oitawo mari seshungu kana neshuviro dzavo. Kuzoita vamwe vanhu muri pabetting ibaba vanhu don't forget kana muchibeta munobeta paSpin City. Inini ndine ambassador inonzi Spin City number 1 betting platform muZimbabwe. Saka kana mauya mabatsirwa kuno munobetera paSpin City mukabvunza promo code munoona kuti zigo zvinokubatsirai kuti zigo ndiye akudirectai pamunodyiwa zigo wanobatsira kubhadhara mari dzamunenge madyiwa and then pamunowina zigo anowanawo something ndizvozvo zvindeibamba. Saka tobva ipapo koita vamwe vanhu vana matambudziko vanenge vachida mago back to sender kuti ndatambudzika nokuroyiwa ndatambudzika nekushungurudzwa navaroi but azvipira kuti munhu ari kumuroya timupfuudze tinomupfuudza munhu iyeye tine zvatinoita munhu iyeye oita se ozorora. Kosita vamwe vanhu vachifungirana kuti ninge uyu anenge anondiroya pandinotokuti aiyeka uchifungira munhu uya kuno wouya kuno ndine zvandinoita ndaita zvandinoita paipai zvinobva zvabuda zvega pachena zvabuda pachena munhu ona kuti zveshuwa ndiye munhu ari kukuroya here kati asiriye munhu ari kuita se ari kukuroya. Saka izvozvo ndo zvatoita kuita vamwe vane minyama yekuti chero pabasa chero kunyika yaari kuti ashande hapana chinobatika kuti aite se hapana chinobatika. Zvese tinozvibatsira kuti vanhu vasunungurwe vanhu vanyatsokushanda zvakaita se zvakanaka. Ndodzoka futi zvakare panyaya hombe inodiwa navanhu uye zvakare inoyamura vanhu vazhinji nyaya yemubhodhoro. Isusu kuno kuti tinoti munhu unomwiwa tinoisa munhu mubhodhoro unotsvaga jira rako rewaiti ndozokudza kuti waita sei nebhodhoro rako nepicture remunhu oro jira rewhite shirt ratinongoti nyora zita remunhu uchachukutudza bhodhoro iroro maudzira ndichakuita kuti unoita so panguva unoita zvinhu zvezve munhu wako anenge amubhodhoro haachanetsi haachapapariki kana aiteerera amai vake asingakuteereri which means kuti anenge akukuteerera. Kozoita vana baba vamwe vano vachido vanhu vavo but munhu wake kana achingoita gumbo mumba gumbo panze pamwe igirlfriend kati mudzimai ivo vanhu avo tinovagadzira futi kuvadzikamisa kuti vakuteerere vaite chishuwo chinhu chaunenge uchida iwewo semurume. Zvinhu zvese izvozvo tinozvigadzira kuti zvifambe zviri mugwara sevavariro kana kuti sekuda kwemunhu. Pochiuya vamwe vanhu vakatanga makambani vaine pamwe munhu akatanga nekambani pamwe zvinhu 2-3 uri pane track 1 uri pane bus 1 uri pane kombi 1 munhu yokudza kuti ndichazokuitira zvinhu zvakati but munhu yozvitadza kuita zvinhu zviya sekuwirana kwanga vakaita sei vakaita munhu yozongobatwa rafu pozongoya vamwe 2 minutes munhu atotengerwa motikari munhu atotengerwa imba asi iwo vakatanga nechunhu hapana chaunenge waita sei waitirwa. Izvozvo tinokwanisa kubatsira kuti pamavambo yenyu zvamakavimbisana zvifambisa zvipi saizvozvo. Kudzoka vamwe vanhu zvakare
vekuti vanhu vachitengesa vaine mashopu vaine zvinhu zvakangosiyana siyana but zvinhu zvavo hazvisi kufamba arikuda kuti pashopu kana pai zvinhu zvavo zvifambe navamwe vanhu vanobirwa kupazirwa dzimba kana kupazirwa takishopu kana kubirwa bhasikoro oro mota uyai kuno kumutongi zvose zvinopera kupera kuti pepepe hakuna chinoramba. Manumbers ababa mutongi ndovamuri kuona ari kubuda paskrini mukavafonera vanobva vakuudzai pavanowanika. Of course vanowanika kuchitongwisa mapfuura ako achigova nyika but kuti uzonyatsosvika chaipo chaipo panoda kudirectwa unobvawa. Mashoko enyu ekupedzisira mina mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti ngatinamatei uye zvakare ngatinyengetererei mumwe nemumwe zvinhu zvedu zvifambe. Neniwo ndichakunamatirai kuti zvinhu zvese zvifambewo. Dandakangamwa vamwe vari kunetseka nenyaya yepamiri kunoku tinouchika tine zvakawanda. Ndine mumwe uyu zvawasuwa kutopera ngoti haugoni kuoneka bhozi amanheru iwoyu ndikautora ndikaupa munhu ndikaupa munhu akanomwa ari mudzimai anotomerera muviri wake wese utange apindwa nechando stereki anonwa. Kozoita vamwe varume kunowanza kuti kune vamwe varume vane sari varume vamwe vanoita sari vakawanda. Nditowana vanhu varume vakawanda vanotosenda kana vhidhiyo munhu anoita sari yakareba kudai ari murume. Izvozvo futi tinobatsira tinokupa zvatinokupa zvaunonwa nokuzora pasari riya kana ari murume unopera. Kozoita mumadzimai futi zvakare ane sari tine zvatinokupai haticheke hatiiti mukadzi uya urare apa tikucheka patinokupa zvaunomwa zvitoti sari riya riite ripere. Unotomboita mazuva usingaite bonde nemurume kusvika zvaita zvapera. Saka vaida kuuchikwa kuti vave nepamiri unouya iwewe nemurume wako tokuuchikai zvinhu zvenyu zvofamba zvakaita zvakanaka. Ndatenda. Maira basa baba mutongi tinofolowa peji ravo rakanzi baba mutongi ramukuona ratakatega paskrini apa. Manumbers avo efoni ndiwo ari kubuda. I think tichasangana nawo futi zvekare manje tichiona zvakamira sei.